Mhuri yeZimbabwe video randichakuratidzai panapa harinotyisa. Zvinhu zvinotyamadza kuti zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe, and I'm just wondering kuti what is going on. Ndo maitirwo azvo here? And I hope and ndinovimba kuti president vedu vamunangagwa president iti vachapindira munyaya idzi vadzigadzise, nekuti nderimwe department rinoda kuonekwa, department remapurisa. Kuwanda kwema-roadblocks, the way they operate, it is questionable. I think our president is doing a good job right now, and he is going to do a good job again. Let me show you the video, guys, in Sanguramba and Digitaurisa, so that we can all move together to fambirana pamwe chete nenhau yandiri kutaura nezvayo. Da kuti muone zviri kuitwa nemupurisa. Kana mukanyatsozvitarisa munoona kuti pane mupurisa uyo akarembera pakona pavhiumira, uyo ane green uyo pamberi pemunhu ane zuda. Ipapa apa kombi iri kumhanya, kombi iri kutofamba kutaura kunoku as we speak. So I'm just wondering kuti what is going on, what is really going on in our country, in Zimbabwe. Sekuona kwenyu hamavadiwa, nyaya iyi haina kuzopera zvakanaka, zvikuratidza kuti kombi yatozopedzisira yapinda mutsaona kana kuti yaita tsaona. So handizive zvangu kuti ndoiwo here mutemo, ndo mafambiro azvinoita here kuti mupurisa anorembera pakombi. Hazvisi zvinhu zviri dangerous here kuupenyu hwake iye mupurisa, uye hazvisi here panjodzi upenyu hwemapassengers anenge ari mumotikari. So guys, I'm just wondering, and I've been shocked nechiitiko ichi. I've seen some videos before of mapurisa anenge akarembera even pabhamba rekombi ari kumashure ichimhanya. Mapurisa hafane kungotora here zvinhu zvakafanana nenumber plate yemotikari, then vatora number plate yemotikari vozomirira pama-roadblocks. Kana motikari iyo ikapfuura zvakare voibata, kana kuti vonosecha zvakafanana nemaadress naona, then kana paine mapenalties anofana kunge achiitwa, those penalties oitwa. Pane izvi, I'm just wondering, it seems like the way that they operate zvekuti vanorembera pakombi ichimhanya, it seems like vanenge vachiti ivo kombi havachafe vakaiona zvakare here, oro kombi haisi yemuZimbabwe zvekuti haichafe yakaoneka zvakare. Saka the only way or the only option kutongorembera pakombi kusvikira vasvitsana kwamvura yacheka makumbo. So I don't know. So I've heard also nemakuhwa kuti mapurisa anopiwa ma-targets per day kuti anofana kuuya nemari, ne-certain amount of money. I don't know kuti ihurumende here iri kuda mari iyoyo kana kuti pane zvimwe zvikiribiti zviri kuitika. These are just speculations. I'm not saying it's true, but makuhwa ariko, because when you look at this extra effort iri risky, or when we look at ma-risks ari kutorwa nemapurisa achirembera pakombi iri kumhanya, guys, you can die there. Pawakabatira unotsvedza, then unoti wafirani, wafira chii? Izvi zvinofana kuitwa nemasoja, izvi ndo ane zvivindi izvozvo zvekuita zvekudaiwo. But when we look at our police, I don't think the police inofana kudaiwo. I've been in different countries, now I'm in South Africa. Police, what they simply do is vanokunyorera ticket rako, then vanokubata pavanenge vada kurenyuwa mutero. Haurenyuwa mutero uine ma-outstanding areas. Pakaitika red roadblock next time, kana uri nyanza pa100 uri nhumbu uri ndurani uchinetsa, unobatwa on that roadblock and you're apprehended and your car is taken, kana kuti is impounded, then wopiwa penalty. But the extent yekuzotora risk yekurembera pakombi iri kumhanya, this is too much, guys. This is too much. I'm just wondering if it is happening also in other countries besides Zimbabwe, or this is just happening in Zimbabwe only. I think I will do an investigation on that.
So guys, let me know in the comment section what you think about this. What do you think about this? Zviriko here izvi? Zvirimo here mubumbiro remutemo remapurisa kuti kana kombi ichitiza iwo unonoibata worembera pakombi yoyo kusvika masvitsana kwamvura yacheka mafu? What might be the reason for that? Chii chiri kuvapusha kuti vatore marisks akafanana neiwayo? I'm just wondering. Why are they taking marisks akadai? Just watch there. Kombi yatozopedzera yatoita accident kana mukanzona zvakanaka. You see? Kombi toradza yakakudubuka just because of this police officer. Now my question is, ndiani achange ari responsible for this accident? You can see where the officer is. Tarisai muone pana officer pavari. Kombi iri kumhanya. Who is this officer working for actually? Imagine ndimukoma wako, imagine ndibaba wako, mupurisa yeyu. Kombi yonotungana neimwe poitika tsaona, munhu yeufira ipapo. Anofa achinzi aitei. Saka I am going to do a research ndimbonzwa zvangu kuti iro bumbiro redu remutemo rinoti kudii nezve public safety when it comes to my passengers. Kana muma-traffic rules edu regulations anoti kudii ne-public safety, ma-passengers anenge akatakurwa. Iyo safety yemapurisa edu yakamira sei? Because zviri pachena kuti mapurisa edu haasi safe kana achita izvi. So now I don't know kuti ndezvembanje here kana kuti what is actually happening there? What is actually going on? I don't know guys. Look there. Kungonyorera munhu ticket. Wanyorera ticket munhu then momutaimira next time paanoita sei? Paanouya kuzorinyiwa disk rake. Then you deal with the person. Guys, I don't know. Let me know in the comment section what you think about this. This is shocking. I'm just wondering if this is happening in other countries besides Zimbabwe. I will be very, very interested to know. Thank you so much. Don't forget guys to subscribe to my YouTube channel and share my videos. Kana paine zvimwe zvamusiri kufarira zvandikuita pachannel panapa, let me know in the comment section. Ndinoverenga ma comments. Kana painewo zvamuda kuti improve, let me know in the comment section zvakare. I read all the comments. My name is SGP. Until we meet again, salute. Let's meet in the next video. Thank you so much.